This is the question which I pose to all the pseudo-economists and Economist Mugano who want us to believe that the US dollar is the all and everything. So, by the same token, we expect every Zimbabwean to do his best to defend the ZiG from those who are charlatans. Vanoda kunyeba kuti tinoziya financial theory, vanoda kuti tinoziya mari, vachinyebera vanhu ana Mugano. Musanyebe. This currency, gold, has existed for 5,000 years. What we are an economist, gavareke kuita poison our children in financial, in business school or in finance, ana Mugano. Tisirewo vana, try to be faithful to the side. There was a time when a private company gave this country a currency, it was Old Mutual Implied Rate, OMI. Everybody followed OMI until our currency collapsed. Apana akamboda kubvunza anonzi Gift Mugano kuti OMI yambobva kupi. It was coming from a derivative which was registered in New York. It's called BSIG. Check on your Google. This is blasphemy. This is duplicity of the worst possible kind. What am I saying? I'm saying to those who want to run down the ZiG, vachitrader and giving it a false value, vari kuseri kweHoliday Inn hotel. Our security apparatus yakabva muhondo will be alert this time. We want to ask you kuti chayakupa price waiwanepi, because gold kumasvingo ne gold kwamutare, the price is the same as the one in Burkina Faso. When all the pundits, the accepted pundits of global finance are painting a rosy picture about Zimbabwe, where is your negative aspect coming from? Iwe Mugano yako iri kubva kupi? Saka zviri kutishambisa kuti kune vamwe vanhu vanongoti vakanzwa kuti mari itsva yauya ana Gift Mugano voti haimbosenzi tokubvunza kuti zvauri kumbozvitaura zvako zviri kubva papi? Iyi sayenzi iri kutaura kuti ikonomi iri kukura. Tobva taona kuti unhubu uri kuvaita kuti vadaro havadi kuti nyika inowe nekodzero yekuti ive necurrency yayo. Saka unhubu rwendo runoti kubvunza kuti unhubu hwako hunobva kupi mufungwa mako, asi chokwadi chiripo ndechichi. Iwe Mugano kwako zvako zvauri kutaura izvo uri kumbozviwanepi kunze kwekuti une unhubu chete mumusoro mako? Mapira atakakupai vhoti neve-CCC ndo mapira achakupai chikafu, muchanakirwa, hamufi nenzara. Kana mangoita nzara, ridzirai foni kuna Mutsvangwa panzvimbo penyu kuti tanyimwa nenzira yekuti hatisi vezanu PF. Ndinoenda nonobvunza wacho ari kutaura iye kuti iwe uda kuti nditi ndinonyeba papress conference here iwe. Aripo futi mukomana wangu munomuridzira foni. What we say here is what will be done. Zvekare, ivo president zita ravo itsva vanenge vakunzi Mr. Strong ZiG. Ivo zita ravo Mnangagwa, President Mnangagwa vanenge vakupiwa zita itsva rekuti Strong ZiG. Vachaita zvese zvavanoigona sapresident kuti ZiG reZimbabwe rirambe rakasimba vachisapota Central Bank Governor vamushaya vanhu. Musabate shayo, bvunzai mubvunzo. Mubata shayi nekunakirwa nebasa riri kuitwa naMnangagwa rakanaka. Muchabata dziri mbiri. Thank you so much. Any other question?